Section 212 of the Constitution of Zimbabwe mandates the Zimbabwe Defense Forces to protect Zimbabwe, its people, its national security and interest, and its territorial integrity, and to uphold this Constitution. Fine. Ndino kuchingamidza zvakare muzora naZimbabwe ndembe rumura watsvene kwese kwamuri kumatima na nyika uso yeZimbabwe. Ndino kutendai also nokukomenta nekusubscribe nekushare kwamunoita nhau dzedu pachannel pano. Ndino kutendai zvikuru. Aiwa tichiteerera kune video clip iramanzo pokutanga iro tarisa kuti tikuratidzai zviri kuitika munyika tichiona the other vice president Kembo Mohadi vachitaura kuti kunova Chiwenga his excellency zvichireva kuti izvo pane zvimwe zvinhu whether kuti it was by mistake oro zvakamira sei oro zvinenge zvichiwaremera ivo the other vice president Kembo Mohadi kuti aiwano ushe oro utungamiriri hunofanira kunge uri pawaChiwenga ndipo taona kuti vaburitsa muromo wokuti his excellency zvinova zvinhu zvatrenda also masocial media zvichishamisa zvichireva kuti Kembo Mohadi iko zvino vanenge vatomutarisira nemaziso matsvuku especially zvigananda hazvitane kunhongeredza tunyaya whether kuti yanga ichiitika as a joke or zvaitika by mistake. Asi tichaona Kembo Mohadi kubva muzuva rino Zimbabwe tarisira changa chichiitwa Kembo Mohadi achange achimbunyikidzwa ende uyezve anogona kunge achizobviswa pachigaro nguva mamanzizi mashoma anoteera nenhau yemashoko iwayo chete mapfupi. Rega ndipinde mune nhau yatinaye muzora nhasi anoda kuti ndinge tichitaura pamusoro pezvavice president Chiwenga watiri kuziva kuti iye ndiye munhu ari kutaurwa zvakanyanya munyika, ari kuita maheadlines all over whether kuti pabuda nyaya ipi, asi hapana nyaya inokwanisa kunge ichisiya vice president Chiwenga, whether kuti yabuda munyika yeSouth Africa, whether kuti yabuda paAl Jazeera, whether kuti yabuda paCNN, whether kuti yabuda paBBC, zvichireva kuti Vice President Chiwenga vane chokuita nefuture yeZimbabwe and uyezve he is the most popular man member yeZANU-PF panguva ino munyika yeZimbabwe and uyezve wakaona iye achigamuchirwa nevanhu vakasiyana-siyana semagamuchirwa akamboitwa Mnangagwa, akagamuchirwa akaluza opportunity. Mnangagwa anga aitwa welcome neworld or nenyika nepasi rose semunhu achanzi achakwanisa kunge achibatanidza vanhu veZimbabwe, asi iye akazorasa this opportunity. Asi vaChiwenga tikuona izvino vari kutambirwa mune rudo munyika dzakasiyana-siyana. Rega ndipinde also mune nhau yandaunenge ndichitaura maererano nokuva paposition yevaChiwenga uyezve how dangerous it is like muzuva ranhasi kuva uri paposition yevaChiwenga oro kuva vaChiwenga pache zvavo ivo how dangerous upenyu hwavo mamiriro ahwaita panguva ino. Tichiona also tichida kutaura muna Prophet Hubert Angel, vamwe vanomuti prophet, vamwe vanomuti fake prophet, singaziva zvakamira sei, asi tinoziva kuti Hubert Angel akanga akabatwa ari kuDubai uko kwakabatwa ane mapasipoti maviri ende uyezve mapasipoti achinzi iwo ane madate of birth akasiyana zvichireva kuti anga ari eforgery. Apa chazivikanwa kuti chokwadi ndichipi, nesaka zvakaita kuti vange vachivharirwa pakakondaktwa maministers home affairs ana Kazembe, asi zvinhu zvacho zvinozonyatsobuda zvakanaka, asi zvinonyadzisa kuti munhu weposition iyoyo unge uchibatwa nezvinhu zvakadai. Asi ndichiramba ndichidzokera also pana Hubert Angel, munhu waMwari, anozviti munhu waMwari and vakawanda, ane vanhu vakawanda vanomuti also munhu waMwari muprofeti, asi tiri kuona kuti Hubert Angel ari kupomerwa mhosva dzakati wandei maererano nokuda kunge iye ari involved mukunge achiassassinata vice president or mukunge achiuraya vice president Chiwenga in another tactical in a way iri very yekuti hainyatsonzwisisika, ndekuti anenge achinzi no this guy is good and uyezve munhu waMwari, but ndo vanhu vanenge vari vatengesi and uyezve vanhu vanenge vachishanda nemaCIO
zviri kunzi iye akabata vice president kuti ange achisangana nawo apo panga pachitarisirwa, according to intelligence dzavachiwenga zvinji panga pachitarisirwa Hubert Angel kuti anga achizouya netuma recording things equipment wanga achizenge akaisa maari kuti azenge achirekodha vachiwenga anga achida kusangana vachiwenga kuti vanga vachingotaura mageneral nyaya his future career maererano neZimbabwe or MZANU-PF, achida kunzwa the insight or ndingangoti mafungiro ovachiwenga kuti vachazenge vachizotora seutungamiriri or uyezve zvavari kufunga zvakamira sesi. Zvari munhu waMwari aida kushandisa mukana wokuti iye anotrika or anoshandisa uchenjeri hwake kuti adhige information or atore information yakawanda kuti anezenge achizonopa Mnangagwa. Asi taona vachiwenga zvichibuda mapepa navachiwenga varamba this or kuti vanga vachisangana naHubert Angel ndekuti vanenge vachitovaziva vanhu ava kuti vanoshanda nevanhu vakaipisisa. So Hubert Angel arasa mukana uyu wokuti anga achitengesa vice president Chiwenga again, and chizvoso zvekare kuti Hubert Angel also aipomerwa somunhau yekuti iye akaenda kunyika yeGhana nemapictures avachiwenga uko kwaakaenda kunoona mumwe prophet ikoko waanoziva iye kuti ane simba rakanyanyisisa. Akaenda nemapictures aya kuna prophet kuti prophet uyu anga achishandisa usimba hwake kuti anga achiuraya vice president through nemapictures waya. Asi izvi takazvionawo zvakakuona zvichireva kuti izvo vachiwenga upenyu hwavo pari zvino uri pari mana nzombe nekuti havasi kunyatsoziva kuti ndiani uyu achizenge achivasvikira kuti azenge achivakurira. Tiende oso munoina uya tiri kuona oso vaMnangagwa vachivhunduka zvakanyanyisisa nenyaya yekuti tinoziva kuti Geza Revolution itimu rakanga richishungurudza zvakanyanyisisa vaMnangagwa ende uyezve ranga radisappear kwemwedzi. Tichiona iwo mazuva mashoma richidzoka zvine panchi richiposa pazvivhitivhiti charo chematwitter, Facebook, mawhatsapp group vachitaura kuti ivo Mnangagwa ngaasafungudze zvapera and uyezve we are still live and kicking and we are carrying on and we are back. We've been planning our strategy yekuti tinge tichiona kuti tingafambisa sei revolution yedu and uyezve tingaendera mberi. The Geza Revolution yange yatinyarara tichiziva kuti yange yakatargetwa nezviganana zvakanyanya and uyezve neavo vatinoti ivo mapurisa eutsinye or vaurai vanoita mabasa eusiku vachitarisa kuti vakomana vanoshandira vachivabata 1-1 vachivauraya vamwe vachivharirwa mumajeri, zvichireva kuti genga iroro remasiai or rishanda zveivhu rakange rakatarisa vakomana veGeza Revolution. Saka takaona vakanyarara asi vari kuratidza kuti they are still alive and kicking, zvichireva kuti upenyu hwaMnangagwa huchiri parimana nzombe. Tinoziva kuti Zimbabwe yese yaramba nyangu nanhasi ichiri kuramba kuti zvakasainwa naMnangagwa zvekuti zve7 year term andizvo ende uyezve hatisi kutenderera nazvo, zvinova zviri kuramba zvichipa Mnangagwa kuti anga achitemeseka musoro ende uyezve anga achisununguka neutungamiriri hwaanawo. Izvo zvinokonzeresa kuti nyika irambe iri muruzha nenyaya yekuti Mnangagwa haasi kukwanisa iye pache zvake kuti anga achibatanidza mhuri yeZimbabwe. Ndikutenda hangu mhuri yeZimbabwe ndoti ngasangane mune chimwe chikamu chinoteera musakanganwa kulike nokukomenta. Ndoti thank you.